Gavhumendi yeZimbabwe ichangobva ichangotora masimba kubva muvachena yaisungira varungu kuti vaendese mamalaweni nemhuri dzavo nepropati dzavo kuMalawi kunyika dzavo nhai. But pari zvino Zimbabwe you don't have any permanent worker now. Everyone it's a seasonal worker. Seasonal worker, it's not general worker. You don't have any pension fund what you can receive if you are retired. No matter kuti uri mupurisa, no matter kuti uri musoja, hamene zvindomundomu zvamasoja izvi nezvimandomundomu zvamapurisa izvi. Sanyatwe uyu ndoda kuti ndikutaurire chokwadi, kana vakasaimuuraya Sanyatwe uyu haana kana penjeni yake yaanowana inotenga kana bhasikoro bicycle. Sanyatwe uyu haana chaanotenga nemari yake yepenjeni kana asina kutobasa vamwe. Mundibatise mashoko angu endotaura. Munhu akapuwa penjeni akagona kuishandisa ndiClive Malunga uyoyo. Akatombobetserawo futi vamwe vaimbi vaitorwara nezvirwere zvekenza, Clive Malunga uyoyo. Ndopamakatanga kuona pakataurwa nespeech yaClive Malunga achiti 2030 munotadza kuisvitsa vaMunangagwa. Chero next year chaiyo chaiyo inonetsa kusvika. Ndopakatanga kuzarura mukana Mwari madhoo ake kutaridza kuti ZANU PF zvamuri kuita vana veZimbabwe havachazvidi. Kwete kuti Clive Malunga wanga ari Mwari wavanhu, asi kutaridza simba raMwari kuti zvamuri kuita imimi vanhu havachazvidi. Zvamuri kuita hazvisizvo zvamuri kuita nyika. Izvozvi zvimakatarira imimi manga makapfeka zvimarigalia zveZANU PF mustadium yamadhaka iyoyo. Tarirai chembere navadhara vakauya ipapo. Tarirai vachembere navadhara vakauya ipapo zvavanga vakapfeka. Munocelebrata independence. Munhu auya kuzocelebrata independence une tsoka. Vamwe vanhu muupenyu hwavo havana mbogara vatopfeka bhutsu. MuZimbabwe muya zvinotovako. MuZimbabwe muya zvinotovako. Umwe upenyu hwake haatozivi bhutsu. Wakangobuda mudumbu ramai kusvika asvike 50 years, kusvika asvike 70, kusvika asvike kusvika pakufa. Haatozivi kana nesaizi yebhutsu yake haitoizivi. Vamwe chaivo chaivo vari muZimbabwe imomo imomo kutokwira bhazi chinotova chishamiso kwaari. Machembere edu iwawa akabvisa zano, akapinza ZANU PF mupower. Vamwe havatozivi chinonzi bhazi. Vakatomira pamukova webhazi vanoita sevachatotiza. But munocelebrata independence navo. Manga vanoita sekuti patsika bhasikoro kana kuti patsike tractor kana kuti patsika mota ye 4 by 4. Muri kutoenda mutaura zveindependence. Hazvina nebasa rose zviya zve1977 zvekumbo Chimoyo. Chimoyo, Chimoyo, it's over. Zvakatodarika. Mwana vanhasi hamungatauri zveindependence. Independence yekufa kene independence yechii? Mune independence, mune freedom muZimbabwe imo munotaura zveindependence. Eh? Chamakataura chamakanzwikwa ipo paya navanhu, chomunoti chamakaadresa chako chako chinonzi navanhu apa president wakataura. Kana uri president unoteererwa navanhu. Chii chamakataura? Chamakataura chiri kuitika muZimbabwe chiri chamakaprovida chiri kana speech yamakapa kuvanhu yokuti muri paindependence nyika iri kuenda mberi, ndeipi speech yamakapa? That is nonsense. Imi vapfana imi muri kutaura zvekupenga, muri muchiya kuma YouTube nokuFacebook, muri mapenzi imi. Muri mapenzi imi. Mapenzi. And sometimes handitomboshorori vaimbi ava, vaimbi vanoimbira musangano. Haisi problem yavo, vanenge vachida kutsvaka kuraramisa mhuri dzavo. But we blame ZANU PF. We blame ZANU PF. We don't blame the musician. We don't blame the macelebrator vari muZimbabwe, because anenge achitoitira kuti mhuri yake irarame. Ndo pane chipo chaakapiwa naMwari. Kana dei aiimbira nyika yakanaka, tinofara. Nyangwe izvo ndofara nomuimbi unenge akaimba, nokuti haisi problem yake. Anoimba, anoimba zvinoda mapenzi. Mapenzi zvakafanana naJah Prayzah. Handimuvengi Jah Prayzah. Anoimba zvinoda mapenzi, zvinoita kuti mari ipinde muhomwe make. Zvokuti vada chinyi, iye haana basa nazvo, as long achiwana mari yekuchengeta mhuri yake, achiva nelifestyle iri right. Zvokuti kwanzi mapenzi ayo ari kukonwa kutungamirira nyika, vamupa mamillions, matrillions, handina basa naye. Uri 100%. Mapenzi ndiwavo anotadza kutungamirira nyika.